Ndatoandroa paimishi. Mwari, ndiye murume wamakandipa here uyu Mwari. Ndozvandaishowera here izvi Mwari wangu. Izvezvi ndikaudza vanhu ndosekwa. Ndikaudza vanhu ndosekwa. Svo zvinonzi ndiye murume wakatsvata naye last year. Akutokudai. Mwari, pindirai, ndaiswa pabarika here zera rangu. Tozviudzani. Ndoda ulijairira iwe. Unofanira nongwani. Wanika pai. Masa unozoti pawanika unozoti nongona tofa. Unoziya. Nongona ndura unozoti nongona tofa. Hatulogona ngwani munhu. Simukatirovana. Simukatimborowana tu. Chikwa simukatimborowana. Unogona ngurwa iwe. Let's fight. Let's fight. Unogona ngurwa. Sangatirwe. Sangatirwe. Sona kuchosa rora akonjo. Aiwa, urani. Iwe. Wajera mdimu wa Jose. Wajera mdimu wa Jose. Uya Jose chimwana. Wajera mdimu wa Jose. Iwe. Miti ndondira kande. Ndura mani. Wajera kukwanza inini. Wajera. Wajera kukwanza inini Jose. Mondi. Tambara kudai. Nelo tete. Josati kuanza kuno tete. Josati kuanza msoro tete. Ndikutotya kubvisa dhuku. Ndakodongorera padiki ndikaona pakakuwara. Izvezvi ropa ringoerera nemumusoro. Pai. Azvitanga kare tete ndadzwa nekurohwa pari kuhura. Ndoisa pai. Zvinoita here tete kwakazondibata kwakandirohwa futi. Ingombirai ndiyo yangu munditore. Mundiendese kunana mama. Musvike neni. Nokuti ndikasvika ndiri ndega marume anondituka. Alright, tete. Alright.
Josie. Oh, just walk and do over Josie. Walk and do over. Tell me what we take us in my own. You shouldn't do what I see. But I see it. Look at your pay as race. Look at your pay as race. Chabas remedy tumbles. Ndikwaza kudai fesi yangu haichakuzikana kuti ndiani apa. Mai vangu vakatondiona vachitokwanisa kutozoti ndini chiyana kuti ndiani nekuda kwemumwe mwana umwe munhu nekuda kwako iwe Josi.